makawirirana nembodza kusvuka ndinodaro muvira tongai nachiro chiyerwa Ronald munomu munongoti pamusoro mambo chekugari pamusoro mambo tese munenge naisho pamusoro mambo ndauyawo nenyaya yangu ndiri murwira nemwana wangu wakakanganiswa nachiro chirwa gore 12 kusvika 2012 to 2013 mwana anga angari pachikoro anonza nimana ruti murwira mwana wangu ainge ari KuPoly ari kuite kosi yake saka akazovhiringidzwa wakanga ari pachikoro pakazoitiswa pamwiri saka itiswa pamwiri kudaro uyu haana kuramba asi akazouya kumba kwake achida achibhadhara mari ati mari yaakabhadhara yacho yange ari mari shoma shoma chaizvo mari zvino mabhuku acho mapepa acho handina asi chinhu chiri kundichecha chandanyanya kufambira kuno ndechekuti ndiri kude pfuma yangu yandiri kuda majazi ababa nemwombe yemusana yamai nezvimwe zvaamaivo ndozvinhu zvandanyanya kufambira kuno zvakambobviswa zvako mabhuku angu handisina ndinokuitsvaka ndoshatuma shoma mari shoma shoma rutsambo handina tsoziva tachakafunguta kakubhadhara ng'ombe hapana ng'ombe yakabhadhara ng'ombe hapana yakabhadhara pamusoro ichana zvekutaura vana tezvarambi kuzvinzwisisa chimwe chacho ndingati zvizhinji zvacho ichokwadi asi ndingavawo nemumwe ndinogona seundinoda kugadzirisa pakuti mwana wavo waari kutaura takanga tiri muzera rimwe chete pagore ra2012 ini ndandorowo kuchikoro futi zvakare saka takasangana nekuda kuti ndaishanda navo mabasa mwana wavo ariwo kuchikoro KuPoly ini ndiri muti ari Poly as well saka takasangana navo tikawane makore takafambidzana tikasvika pawatsanangura pakaitika zvakaitika zveshuwa ndikazvibvuma tikauya nemhuri yedzinza rekwedu kunoroora kumba kwavo ichokwadi kuti by then zvinhu zvazvakati tiomerei pakuti iye aendawo chikoro ndaendawo chikoro ichizvibhadharirawo saka takaendawo nezvinoratidza kuti tiri kuziva uye takagadzira ukama pakati pedu ndingada kuzodzoka panhau yekusiyana kwetakaita nemwana wavo chikonzero hachisi chekuti makaita vana ungani takaita mwana mumwe chete musikana a25 izvezvi chikonzero chetakasiyana haisi nhau yekuti ndakamusiya nekusada asi ndakawa neumbo wanga uripo panzvimbo hwairatidza kuti akanga ane umwe munhu waakufambidzana naye tiri mumba mumwe chete zvaisanganisira mapresent cards dzimweni dzenguva akatofona murume wacho usiku pakati pekurara afona takasvika pakutaura tese iye aisatozivawo kuti akaroorwa ndokutaura kwaakandiitira iye asi ichiti anga akufambidzanawo naye saka ndo zvakatanga kusimudza kusanzwanana pakati pedu tikagara pasi mhuri yekwangu nemhuri yekwamuriro zvine chekuita nenyaya iyoyo donzo riri kuda kuzama kuda kugadzirisa kuti tiwane magariro etingakwanisa kuita kana zvarambawo tosvika pakusiyana saka chakazonoitika ndechekuti mhuri yekwangu iri pakuzama kuda kugadzirisa nhau kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka mhuri yekwamuriro
wakanoita sewakanokurumidza kukonkluda kuti ndo zvavatoti mwana wedu ndo zvakaita, saka mwana wedu takutora asi tiri kuda zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Zvinova zvakasimudza gakawa pakati pemhuri yangu neyavo. Pazvizhinji zvavaitaura nezvazvo kuti dai watipa izvi neizvi. Panguva yacho tisiri kuona zvisiri kukodzera kuti tibhadhare nekudawo kurwadzikwa kwendandaitawo pakuti mudzimai ndandakatorawo. Of course yes, pfuma yangu vanogona kuiona seshoma pakuti hatisi chari tese, asi panguva yataizviita zvine zvezvaireva mukati meupenyu hwavo newedu. Ndo kusiyana kwetakaita. Saka ndingangoti madamages amunoona kuti abviswa nekuti makatosiyana ndi icho madamages ndari obvisa chii madamages. Kazhinji madamages panoti mombe yamai, mombe yababa, mombe yematyorwa yemunoti yechimanda iya nemwanya musha dzinenge dziri 4 nemukamari nekuti kamari takadini nekuti zvaraunda zvakadini inenge isiriwo asi kuti madamages Pane mwana. Pane mwana. Zvinotofambisana ikoko kana ari mwana macho inenge ya maintenance inobva kune uyu mai wanoenda kuomanga kuti abvisirwe maintenance yake kukoti. Kutaka mbudzi dzemasungiro paka achanga ndichizadzisawo ipapo pamombe nhatu dzataurwa ndichifo pane mbudzi dzemasungiro nekuti pane mwana aripo. Saka hatichatauri nenhau yerora, takungotaura madamages aripo. Uchienda undobvisa mombe nhatu dzataurwa, yababa, yamai nemadamages, nembudzi nhatu nekuti pane mwana, ndo zvaunofanira kuti wobvisa chete. Kana iri mombe ma350 nembudzi nhatu 40 ndo zvawobvisa pamadamages. Mamuda kutaura pamusoro pamambo taandikunotaurawo ngapanotaura mupambwa. Inini zvinondirwadza zvaanotaura kuti mwana wangu wakanga kuzoita zvevamwe varume. Kana ari pachokwadi chaicho chamwari unozviziva kuti mwana wangu wakanga ari musikana asina kana kusangana nomumwe munhu, kana achipupure chokwadi ari pamberi pamwari. Mwana wangu auya anombouya pakwetiri vabereki tikagara naye zvaari kutaura takagara, hatina kumbogara naye. Mwana wangu auya wakauya asina kana hembe dzake kana chinyi chaakauya, asi wakanga ari kugara naye anenoti hembe dzake zviripi zviro zvake zvaakanga ainaye achigara naye. Handina kana chandakaona kana chinyi. apa hapachisina sungano nekuti vanhu vakasiyana. Totaura 24 18 hapasina sungano, saka tichiti anobvisa madamages. Yatati mombe iyo ndo yechimanda yatamuti anobvisa, obvisa baba namai, yekuti haana kunge akataura nababa namai kuti ndodo mwana wenyu. Ndo yatinoti madamages aanode aanobvisa mombe nhatu. Then nembudzi dzemasungiro kuti ane mwana waanoda kuti anga achipinda achiuyawo kwenyu achivhakacha zvidaro. Saka ndo zvaanobvisa. Maintenance macho anoenda undopuwa maintenance kunechi kuna baba wake achichengerwa, ndofunga kuti ari kuita maintenance anditi uri kuita. Kana mbatya, hanzi kune mbatya musoro ichangati ndofunga kupapindura ipapo ndichimbodaira zvotaurwa namai. Zveshuwa dai zviri zvinhu zvakaitikawo muzera rekuti ndandati kurei,
zvimwe zvacho waigonawo kunzwisisa nekuonawo kuti mwana akatoberekwa watanowabereka wake akamuchengeta nekudini. Zvizhinji zvakaitika mubiki wedu. Hanzi kune mbatya chokwadi mbatya dziriko dziri kumusha kwakabvira. Moita kuti andotore mbatya dzake kumusha handiti. Saka uidzi mombe nhatu unodzizvibvisa rini? Ndaikumbirisawo maybewo ndikasvikawo next year muna April ndokwanisa kunga ndabatanidza zvandabatanidza. Aiwa, izvo zvandiri kusenza chokwadi. Saka tati mombe 350 times 3 1050 handi 1050 mbudzi tati 40 plus 120 yobva yaita chi 1170. Saka unoibvisa mari iyi sei? Uri kusenza mwedzi wega wega wototanga mwedzi uno unoibvisa sei? Chendaida kungoiunganidza pamwe chete ndoibvisa ise. Unozokuremera pamwedzi wobvisa mari. Ndafunga mungatondibatsira ipapo. 200 tanga October uno kusvika wapedza mwedzi wekupedzisira ndokwaunozobvisa 170. Saka tokupa 5 months 6 months to pay. April wacho tinoita tosvika chendaikumbirisa kundipa mwedzi wekupedzisira wacho October. Unga nditi usadarike apa usati wabvisa zvinhu izvi zvese zvingandibatsira izvozvo because ndiri munhu anotsvaga 200 every month. Saka takupa tanga October kupera October wounza kudare rowadaidzwa kuti vachitora mari yavo $200 every month. Macost ekufambisa kuita dare kunyira kudare tinakabhadhara takamari zvose asi mabhadhara $10 mabhadhara mari masamu takambobhadhara $40 plus 10 50 plus 10 18 tabhadhara nhasi ando andoti 10 iyo amabhadhara nhasi 40 plus 10 ta 50. Saka wokupedzisira unozobhadhara iri 220. Ndinokumbirawo kuti haasi ere unouya nezvinhu zvemwana wangu nokuti mwana wangu tozvitsvawo. Unokwanisa kutorongedza here zvinhu wouya pano padare wouya mwana wouya wotorera pano padare. Zvakanaka mambo asi ndofunga iye akakwanisa kuuya achitora ega anokwanisa kutsanangura kuti papa nechakati kusvika akwanisa kutakura zvinhu zvese zvaari kutarisira kuti ndo dzadziri mbatya dzangu. Dzimweni dzenguva ndigona kuzouya nazvo ndozotanga zvinzi zvakashotera pakati. Saka panoenda natete then iwo imari ibhazi kuenda kunokudzoka. It's around tungoti $3 before then $3 kwenda ikoko, that is $6, $12 kwenda nekudzoka. Nokubva $24 nekuti anoenda aina tete wake handiti. Oibvisa rini? Oibvisa nhasi oyo achitora panapa achienda kundomotoisa zuva. Ndinoromba nhasi ndasina kugadzira unounza mari unounza rini? Handizivi kuti wakasununguka rini. Iyo kuunza padare mari $24 neungoisa $20 iri wadziromudzi ndaenda kusiya zvangu kuna shivi isiye $30 mabhara nani zvino mwana wachari kuchikoro
anokwanisa kuya unza feti yana muna December right maakupuwa $30 here unzatoa chinji imimi mozouya motaura dare kuti rizive kuti muchadi anoenda rini handiti nekuti tikabata isusu inozofamba inozofamba nemakumbo mariyo chakupa iye kuti afambe natete umupa natete woenda wondodii Muvira mali makosti ndi mali. Oh, change yakwe. Iyo change mo mutara badra Maria ndi mabhazi. Woenda kana kuti iyo murukuya andaruya muno anenge achibva mutare. Mwana ari bobula. Tunotaura pano kumba kwenyu imutare. Tinotsanza kuno. Alright, anenge achienda kwa mutare. Right, mupa waenda nazvitondo tora zvinhu zvake paanouya. Okay, saka yapera iyo. Next.